Dede wako vakatsamwa zvisingatomboitini zvawakaita izvi. Wanzwa. Saka kana makutofambira nyaya idzi, hapatodi zvisina nebasa. Uri kundinzwa? Ndinonzwa. Zvino mami nemari? Ndandine 50 bucks, Dede. Yo, 50 bucks? Ndoye kuzivisa kuti mune mwana. Ndoye kuti asununguke, handimukutoona zvari. 50 iyoyo. Okay, ndandanzwa muchiti pai 10 sandandangowedzerawo 40. Kubva mumbodzokera English mozouya ngama serious. Brian, ngokapa. Okay, ko takazvitsau pa 60 here. Mujine zvimwe here zvekutaura ini ndikuperekedzei mubudigeti. Ini teteka. Panga patori ne 200 ndo mari iripo. Ito ripo zvai. Tete, tangi tichiti ripo yacho ndiyo tanga kutenga preparation mangwana. Pamini, 200 imari shomasa. Haina chainotombokwana. Regai ndikuudzei chokwadi. Ndamukati amino. Pamini, baba mudzimai wenyu vane mari dzavo. Mazvinzwa. Zvekuti 200 imari shoma chaizvo kwavari. Manzwa. Tashinza tete. Saka zvandichatoitaka ndinogona kutraya kuvanyengetedza kutaura navo. Asi zvepane potoda airtime nekuti nyaya dzakadai idzi hadzidi pa WhatsApp. Okay. Ko saka $3 ingakwani pa airtime? Ikwani. $3 ndiyongoti hallo yotokata. But tete pepe time ufona wani nima $5. Kubva chifona henzi nima 5 vacho mutaure nawo. It's okay to anyway, ndenda kukupa 15. So then ndokwanisa kusarawo nemari yekombi kudzokera kumba. Asubudi. Nemodiko. Zvandiendoitaka. Nemondi pa 20. Ndowedzera 10 yosvika pa 30. Zviri nani. Dopa mura apa zvino? Ndakagoite izvo. Ngofamba-famba zvino. Kufamba-famba kunobhoa. Zvotoda imika veHarare. Musati ange musina mbokugarawo kuHarare mozoti hakunakidze mazuva ese wano. Izvo zvangu zvemwedzi umwe chete. Iwo asi makore maviri awakatogara iko kuHarare kwacho. 2 years hadzinozosvikadzo. Iwe, ndakasangana nawiri bhedhu kwai kubvunza asi hamuna kuonana. Ndakamuona zvangu bhati nyaya dzake ndedzeupweridzi. Dai waiziva kuti vasikana vese vanokuda kuwirirana naye seka dai usingadaro nekuda kukutani shopu. Kavhura kashopu chete. Chero vabereki vazhinji vada zvekuwirirana naye. Handi unoona kuti zvinhu zvakaoma izvezvi. Vanenge vaakuita zvikweretiswa zvinhu, zvikweretiswa zvinhu. Iwewe, ndisiye zvangu. Asi wakawana zvimwe. Nemadaro sisi. Tokuzivai kamuchipengesana chaizvo kana baba chavo angava kutozviziva. Baba? Vaitoda kumutema-tema nedemo pavakanzwa kuti auye. Asi nenyaya yekuti ane shopu, mwoyo wakabva wapfava. Nekuti iye wiribheti chaiye ndiye anomboita achitibatsira-batsirawo kumba. Inga. Inga chii? Iwe, muchiri kudanana nawiribheti kana kuti wakaona zvimwe. Nawiribheti izvo takasiyezvo. Vachiuya akanewa chona wakawana timuonewo. Pamwe wakaona ari nani kane mota. Mota? Tetezga, mufesi wefishu yaanenge akusungaira kari mari uya. Koinda? Hai mamuzvionera, handitosisime kutomikisa zvifishi zvakaora chichi tichingodyiswa. But dzainaka wani nezviro fishi dzacho. Naka dzainaka. Kori kubvepi? Zvinobvunzwa muni izvozvo. Kamusangano wewe kamuri kuti. Ati uri kubvepi? Aiyo. Kumira ndibvunze. Mubvunzeiwo tete, mbobvunzaiwo.
Nungo kwata jiri rechigo ya mbuta waleo.
Iwe, unaenda kujeru wakasi ya mkazi wako. Unataka nchengetu kwa nani? Anu mutoro ni wangu varuma kaini. Omis, unazo nyanyo kwata, bama kwata, unaro. Iko kwata kwenye kukuku, nukuru kita tisaizu kini, wakwasha sakatuma taranzi. Iwe, mkwasha asu mwana wangu. Asi iwe uka nukuru kuda kuna onana naika. Dati ita zinu shaku. Ine chansiru kuda pana pa ijeri cheti. Urunzo asha nukuru chavaru. Taurani mkwashi. Awiya turi mzimai wake. Mshaka naka chet. Lupa ninyo yangu. Abo. Umo. Uku unaka kuzoka kwa Tarisai? Hanzifu. Ha? Nuto utitangira shimu. Na babu wako? Asivate anga kujikuta wala taura. Nuzi yaka na Tarisai haripo. So, shunoto tanga. Wacha tutanga manje manje zo. Tato tanga. Anto nganu wa furi ila ele. Anto nga utauriza kana Tarisai alipo. Tanga sipo joshua kanyara. Ezu nga tanga futi. Asi nato tanga kutawariza. Doa zia. Kana Tarisai alipo cheti. Ezu nga tanga. Mejishuwa neta. Manje ndine zanu randa muru ungira. Hele kutazugiri kubasa. Ndine zanu randa muru ungira. Antuno ze mkumana uyu, mkumana wake anu zani, wili bit, wili tani shop. Yeah. Tuwata na baba wako, umuru uza kwa hana. Mama, apa manyatso uruanga. Wili bit ane marika. Ane marika. Shota da yaru wezira rako. Tayaru uza yewewe. Mama. Hada. Indo damuru mo kwa harari uko. Nikati ndaka kuri rakunu, ndororo wakunu. I want to see you, Mashuru. Dokuzia, Dokuzia, as a magic, I signed the Muronga. The Muronga Yaki in Chatar and Baba. When this way, cook, not a kind of cook. Panapach Kafu Garachin. Mamma San or a Mugu Funga, I don't know that. And don't you suka Buden? Tarisa and Discombo Mona Mush. Was Kumana Mush? Eh, I think I name Koma now cook, Quararo. Anam kwa mana yuko harare? Ndofu nga sebu daru. Manja ashiite, ashiite. Ashiite. Aroro wene munu watisinga zii. Nishatora na baba wako, nitorora na wilibeti ndio watinu zio. Iye, iso zondo zirira iti. Shiku harare akuna, nito kangano iso. Cheropaipa haka enda kau ya ni kana senti. Antirukoni. Kana donu, iso cha. Zuru titore na mjara wako, tukuburoge. Yes. And it's all under the woods, the sage says, with Usawan's Zung. But hey, at Zungura, we are running a shabby jail. Brain. Who won in the shabby jewel? Ah. So you know from what Zungura got to a way show, Mirror? Maybe if you can explain. Maybe no one knows. Suppose in the road to Zungan's Mumboni. Ah. It's time to go to negotiate. I walk out of my yes, my daughter, and I yes. No way 200 and don't know where she wanted in the Zung. You shall. Ah, I see Brian. Chukadi 200 tunga voitunga, mina minunga 200, should any situation near Tiri. She is known to 200. Ah, so good, Yaga, Nunga Mario. See what she does, Murmuda, your name.
Unaweza kuti yakango nongwa ndobvi yango uya. Unaziva kuti uyu unorasa muromo chaizvo. Asora kubati. Mutombozo ndonya yacho. Wakadhakwa brain dzako. Manje zvako zvokuda kuti mayoga zvikezvi zvotombomira, zvotombopera kupera chaiko. Because izvi ndakutotanga kutounganidza imwe mari kutenga ma preparation. Apana jo kuti zviri kwa nyembero nzvatsidzi mari. Brain.